hanzi changamire ngayapiwe $100 yekutenda basa raakaita. hanzi hama vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. hanzi garai pasi apa, umweni wepachikukuza apa padhuze apa anatse kuzwa kuti zvakaperepesa zvisazviti garaishwaba ndogona kukumusira kudaidzisa pana Mati uyu mbuya hanzi uya mugare padhuze apa. Mbuya wanini imimi mbuya wanini mbuya garisanai ipo pa mbuya wanini anya mayafungai uya yapa padhuze garaiwo ipo pa. Pardon? Hanzi uyande dhora kana kuya gara makangoisa musana uku hanzi ngatimbochingamidze mambo tisati taenda mberi, ngatichingamidze mambo titangirewo. hanzi dhora racho ngaribude tu. Yeah. Mai uyai futhi padhuze. Lagi mama. Rico.
Babviswa 2000 babviswa 2700 babviswa 2700 babviswa 2700 wakarweta babviswa mombe 10 dzacho dzakabva dzakwana pamari yatapiwa. Saka pamari yatapiwa iyoyo ndo yanzi ndo mombe 10 dzacho. Saka pamombe 10 ipapo wakazoita kuti kupariwa kwemhosva panapa yakapariwa nemwana namai vanhu vakazvidza dare. Saka pamari iyoyo yabva yakamurwa 160. Hanzi rudziziya here murudziziya here kuzviziya here hanzi dairai kuti musikazviziyi tose. Inini ndakapinge mwana uyu, mwana ndiyo akapopota, ina handisi kupopota. Ndakatokwaya ndototi mupurisa batayo po mwadi kumusunga kuise kubanze, ndokwai mwana ndobudisa. Wakanga atomuridzei muhoko mudzukuru wako kuti hai paide chii ropa racho nepakanyanduka uyu inda pabiri kwemhosva ndisese yashanda marumwe. Hanzi munabuda here mukaenda? Ndakabuda na uyu einesa muno, uyu ndiyo akapare mhosva mwana wako uyu. Ndiyo akapare mhosva, ndiyo akarekete tsvina mwana wako. Hanzi saka ndizvozvo zvataurwa ngedare. Mwana wako amabuya handisi kwachikukuza. Hanzi munobvisa ipapo ngeyake yemari. Handingaripisiri kunyaya kwachikukuza, ndisi mwana kwachikukuza. Mbuya nyarara yapera mwana yotaura kuti hanzi mari ngaibviswe ipapo. Zvinhu zvinoitwa munomu zviri rekoded. Tikazvidzokorora tikakuona ine mhosva munobvisa yaamona. Sinikiwe ndiani? Sinikiwe ndiani? Uri pano. Hanzi ngauya apa sinikiwa. Sepera kupichana. Atete. Gare ipo papa. muDare. Iwe sepera kupichana. Usipachidza makumbo gare pachi bauzi gare murori here. Tiri murori kayo. Kwanzi pano kutanga pabikwa doro mari yoona kushanda. Ngokuti kana mukashandisa mari iyoyo munozviziva kuti pamwe inenge yakagadzirwa. Saka panofanira kubikwa doro. Hanzi munofanira kutanga mapedza kubika doro, saka munozofunga muchiti mari iyoyo yakagadzirwa. Matadza kuona kuti mari matoishandisa zvemusikagutsikaniba, mozonyepa kuti mari inonga yakanga yakaroiwa iyo isina kuroiwa, saka ngapatanga kutobikwa doro. Hanzi murudzidzwa here tete? Handizvo. Saka mai muri kuchinzwa here? Kwai pane mombe ndoda kuti ripiwe wachidewa. Hanzi panofanira kubuda mare inoenda kwachidewe, asi mimi baba munini ndimunoenda nayo. Kwai panobikwa doro munofanira kuzondibata ndokudza zvindoda kuti ndiite nemari iyoyo. Anoda kupiwa mari ndozvindodza kuti ndipiwe mari. Doro racho rinobikwepi? Kwakabikwa kumusha. Anobika ndiani? Kwaanobika ndiani? Kwaiva vana teta navazukuru varipo. Kwai mabika doro racho mondibata ndokutaura. Saka tinotoita kuti
ivo vapedza here kunenge vapedza. Hanzi ipo papa ndoda kuti mutende mambo nebasa raakabata. Kwanzi zvinoita muchaita ma100 mari yekufambisa, mari imwe yasara yochengetwa, mabika doro ipapo, then mohondidini mohondibata. Hanzi mari yemombe yamai haasi kupiwa izvozvi. Pachazobikwa doro ndipo pachazopiwa mai mamombe yawo. Mari dzemuri kupiwa ma100 ekuti mushandise transport. Vakamutambara vanenge vapedza navo, vakamutambara vasi kubika doro here kana kuti tisiri kubika doro. Mati? Zvinhu zvangu zviripi? Hanzi ana Mutambara ndakamutaura kuti zvimhuru zvangu zviripi, makanonoka kubhadhara. Zvanzi zviripi? Zagaiti mbotaurana pamusoro wefungai. Sedare takaona kuti zvakanotiremera kuti titi mombe nekuti kudare kunoku mombe tinoiti mombe. Saka zvakanotiremera sedare kuti titi vanhu vatore mombe dzisina zvadziri kunzi dziri kushanda. Ati? Saka takavati vatore zvimhuru zvavo. Hanzi wakanonoka kubhadhara. Chinhu chakatinonotsa taitsvaga vana chikukuzi. Tatikuona kwamapinda nachikukuza. Hanzi chakatinonotsawo kubhadhara inyaya yekutsvaka vana chikukuza. Tatisikazivi kwavanogara. Ndiyo chimwe chakatinonotsa. Wadi? Hanzi ndakuregererai ana Mutambara panyaya yemombe tumhuru tuya. Hanzi tengai masupa. Mangani? Hanzi izvozvi zvitengai super 1. Hanzi ndimbomwewo. Zeksi ndiani? Someone ndiani? Oh, Zeksi. Oh, hanzi tenga super Zeksi ndimbomwewo. Wamanya kotenga. Mogara zvakanaka. Kana Mutambara muri kuzona. Saka ana chikukuza uchengeta dora iyi. Zvinotipa guideline. Hanzi kana urasa dora iri harisina basa, handichagari boba. Zeksi waenda kotenga doro hawa mani. Riri kuya. Kade kuziya. Hanzi uyagara apa. Hanzi iri kana urasa harisina basa. Ura iti babantu vanichaharasa. Kuti sekura kunesa Mutambara. Iri hanzi harisisina basa. Ndo achazondorasa harisisina basa. Hanzi munozondondibata pese pese ndinobata kugara, ndinogona kugara pahama dzangu. Pamari ichatengetswa iyoyo. Imimi sudurukai Zeksi yawe agara apa, hanzi ndamwidzana naZeksi.
Sexy bururu wake. Awamaruka mawawo chaizvo. Hanzi vhura timwe. Sheka sexy shamwari timwe doro. Pura hanzi changamire ngaapiwe $100 yekutenda basa raakaita. Hanzi hama nehama idzi dzekwachikukuza muchapiwa $100 etransport. Mari imwe inosara muchaichengeta kusvikira doro rabikwa ndiana Tete naAzaya. Ndani muzaya wacho? Uyo. Iwe uri kuende? Ndiwe muzaya wasekuru uri kuende? Hanzi iwe unoenda kobika doro naAtete aya. Mukoma aripi? Pedzerani. Aiziana ndazekisi. Mukoma ndiani? Budisa mari yacho tite zvotauka. Mari yachangamiri. Ndini musukuru ndinoshare. Iya. Ukaite zvinhu zvakanaka zvakakwasuka unobhadhara kwete aya ndo achanda kuzobika doro. tendai mogadzirisa vantu vagare zvakanaka. Ko achada kwenda kobika doro anofambisa mari yetransport. Pangobvisa ma100 mangani? 300 pamari 160 yatobviswa. Saka pabviswa 100 yapiwa mai ne100 yapiwa mambo ne100 yaya 300. Saka aya anoda mari yetransport yekuenda kobika doro racho. Aiwa hanzi achapihwa kuchauya mombe munapa ehe. Abo tipo yede transport ya. Tipo yede transport ya. Watete dodo fana kuitwa mnani August modi hanzi August kuri